Cross Borders for ED affiliates received a major boost on Sunday. A $200,000 United States funding package aimed at supporting their development projects nationwide. The disbursement event took place in Harare and attended by ZANU-PF Harare Vice Chairman Comrade Fundukwa, the National Chairman for Cross Borders for ED, Comrade David Masomere, amongst other executive members. Firstly, I would like to appreciate His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe nekuti rangarira pachirongwa chakadai. So Cross Borders yakagara iriko vana mai vedu variko vachienda nemadhoiri but yakanga isinga yaitarisirwa pasi, but President vakauya nechirongwa chekuti ibudikire. Right now nhamo yese yapera ku Cross Border wese tine mufaro wakanyanya, and ndoda kutenda zvikuru amai Dr. Auxilia Mnangagwa nokuti kuti baba vaite basa rakadai kuburikidza naamai, kureva kuti amai vakatikoshera zvakare vari kubikira baba vachizokwanisa kutirangarirawo. So mukana wangu kuti nditende zvikuru, ndoda kuzotenda nhume ndichiti President nhume yakasvika Dr. Tungwarara, and also leadership ye Cross Borders for Economic Development Comrade Masomere nekuchovha ngoro yakadai. It was not easy but nhasi tasvika. For Harare province, 20,000 users. Tinokumbirawo Dr. Portugal, kuti muchinoudza President, kuti sema-Cross Border zvavaishuvira kuti mari ngairi kuma-individual, tiri kupa ma-individual, hatisi kupa group. Toda kuti se-family vanhu vararame. Saka takutanga kupa Dr. Portugal muchibva President. Mai wee, wokutanga chimwe chatinoshuvira kuti kana watanga womana tikaona kuti haufani tinogona kuchimumira tozokupa musoro chagadzirira kufara. Pano vanoda zvakudii vezaka takazovapa imwe $100 pamusoro pemari. Dr. Portugal mujibva wakarimbika vakatitira mashura manenji haasi pamusoro pemari. Harare province iri kupuwa mabhoroteini zvazvinoreva izvokuti vanhu teini vachasuziwa neHarare vacha mazita vachauya kurunokwatiri toaprufa vanhu iva vachanezwa zvibhoho paimba pake. Zvanero zvibhoho izvo zvichabvugwa tichingoti vamunangagwa. Tichingoti vamunangagwa. Tichingoti vamunangagwa. Saka izvozvo vakugona vazogara pasi nokupa mazita. Wokutanga kuwana mari anonzi iye kuti awane mari mafomu ake zvose zvabika zvatinoda. Saka patakutora mazita anonzi Perpetual Rutsito. Uyu achawana $500. Sorry, chef, what $100? $100, $200, $300, $400, $500 euros. South Africa.
chanele injongo ye disbursement imali evela ku-president. Imali leyi sayinikwa ukuthi incedise abantu ilizwe lonke jikelele ukuthi bakwanise ukuthola impilo engcono. Imali leyi thina ama-cross borders for economic development sinikwe i-20,000 kusitsho ukuthi i-province nge-province iyathola i-20,000. So namhla silapha ukuthi sinike abantu isizolwane se-Harare province imali leyo ukuthi baqalise amabhizinisi abo amancane. Siyakuyenza lokhu sifuna ukugcwalisisa injongo yaka-president yokuthi akula umuntu uzasala emuva, akula izigaba zizasala emuva. Thina ezi-cross borders for ED siyahamba ilizwe lonke jikelele ukugcwalisisa injongo ka-president. Sikhuluma nje isonto edlulileyo sasenterengwa eMathaga Growth Point siyenza iprogram efanana naleyo. So la sikhangelele ukuthi njengokuyenza kwethu ukuthi imali leyi izanikwa jikelele umuntu wonke akhangela. Nasipano tiri muHarare province tiri kufara nezvataitirwa naBaba Mnangagwa nenyaya yepresidential fund. Tiri kufarisisa tichitenda zvekare advisor wedu Dr. Tungwarara vakaenda kuna president vakanokumbira president kuti aiwa ma-cross borders haasisina chekubata, tachikumbirawo muvapowo mari. Takapiwa mari 200,000 naBaba Mnangagwa kuti tiwane kusimukira mabhizinesi edu. Ipapo tinopa kutenda kukuru. Nhasi tiri kuti mari kuvanhu, tiri kupa munhu nemunhu tiri kumupa mari kuti aende anoita bhizinesi rake. Mari iyi inofanira kuti isvike ku-grassroots yekuti munhu wese ave nekusimukira. Saka tinoda kutenda kukuru nezvataitirwa napresident vedu. National chair yakafara imwe 20. Hayuton Babada Amil 500 user. It's happening. Anotelera makorokoto $1 make $300. Makorokoto. Let's say make 400 users. Makorokoto tendai kuparuno 500 users.
Makorogodo Tabe Katurura 500 users. Sheila Nyauda 500 users. Zvinhu zvanga zvisina kumbobvira zvakaitika kumashure kwese, but with this second republic watiitira chinhu chikuru chatinoda kutenda. Tiri kuda kutenda zvakare nhume yapresident Dr. Paul Tungwarara, mujibha wapresident ari kushanda napresident wanonotaura nyaya dzedu on behalf of us kuna our His Excellency Comrade E.D. Mnangagwa. Toda kuvatenda nehomwe yavatipa. Tiri pano nhasi tichange tichipa mari kuma members of our association Cross Borders for Economic Development yatichapa kumunhu umwe nemumwe ari our member akaregister with us ane membership card Cross Borders for Economic Development. Mari is a revolving fund. Tinotanga kupa the first group of people vari as individuals wachashandisa mari kwemwedzi inoita 2 months wodzosa mari topawo zvakare vamwe tichidaro. We are given a total amount of 200,000 as an association, which was disbursed as 20,000 per province. So here in Harare we were disbursed our only 20,000 USD, which we are going to distribute to our members today. Tiri kutenda zvikuru, tiri kufara chaizvo. Nyika iri kusimukira neso sema-Cross Borders tiri kusimukira, tiri kufadzwa nazvo. Chanyanya kutifadza chikuru inyaya yekuti patakatanga this affiliate in 2023 it was a self-funding. Takanga tisina homwe, takanga tisina rutsigiro rwakanga ruchibva kuna anyone. Takanga tiri vanhu vanga vachishanda basa remukuru tichishandisa homwe dzedu, asi toda kutenda kuti tasvika pekuti mukuru wagona kuzotirangarira, wakatidzosera rutendo nekutipa mafunds ekuti tisimudzire basa redu. Chini chakatanga makore apfuura, asi president wakazozviona kuti aiwa vana vatanga chinichi vanofanira kubatsirikana mabasa avo emaoko. Saka mari mumaprovinsi mese unoti ukaitora woishandisa woidzosawo after 2 months wopawo umwe munhu.
saka zvinhu izvozvo tozvitenda kuna president kubva march south, march west, march east, mashonaland west, vese maprovinsi ese manicaland vese hapana munhu asati awana mari yake. Saka tinotenda mutungamiri wedu waEmmerson Dambudzo Mnangagwa nechirongwa chavaunza ichi. Nomumaruzevha imomo hapana ari kushayiwa mari. Toda kuti munhu wese asumukire nevision yedu ye2030 kuti patosvika muvision 2030 yapresident yawakaronga iyi munhu wese anga abudirira neanga ane chekuita. Ende ava vanoita zvemutoriro havasina nguva yekuti vawane kuita zvemadrugs nekuti vanenge vakuzviitira zvinhu zvavo. Because mari vanenge vanayo, munhu anonohodha ozvitengesera zvinhu zvake otengesa opa umwe zvingoramba zvakadaro. Satotenda vapresident vedu nezviitiko chese chavatiitirai. La kukhesa kula nyamuhla ile Harare province aka ma exhibitions akanyika mali kungene vanhu vangatsaliwa ve cross borders for ED inyikiwe mali 20,000 from our president zvikazvirangeleliwa ni vatungwarara. Saka la ilava kunyamutla munhu atovakanyikwa mali yaina kwafamba yahodha utateka mali leya ayatirisa for 3 months atatlela ivi yaitekwa inyikwawo mun'wani. Saka ilava kukhesa president neulongo avangabhumaha kuhina hakatsaka because akahatira kuhipfunawo vana va hina na hina vakahumelela nechiendlo lexi va nga chimaha ku Zimbabwe ihumelela la kukhesa futhi loko yi suka ke province leyi ta ya futhi Masvingo itiwa yi province ya mina vatova vakavanyikwa mali futhi saka zvikhesa ngopfu. Right, Starangu Gifted Momuza, National Treasurer we cross border for ED. Toda kutaenda Comrade ED Mnangagwa, our president, through his advisor Comrade Tungwarara nekutipa mari sekushanda sema cross border ya total revolving fund. Toda kutenda zvakanyanya kuti mari ichabatsira kusimudzira mararamiro edu sema cross border pane zvekutenga nekutengesa. Mari iyi takapiwa iri 200,000 iri revolving fund inoti tinoshandisa tichidzosera. Saka for now tiri kuti atanga kupa first batch, this is the 5th province chipa. Mari dzinotadzwa kuti dzidzoke after 2 months. Kana ukashandisa mari takapiwa pachena haina interest, inongo unoshandisa then after 2 months unodzosa topo the next person. Saka chuni chinokurudzira mamembers kuti mari ngaidzoke. Saka takatora danho rokuti munhu unonyora affidavit uchizvikomita kuti ndikatadza kubhadhara mari kana kudzora muchatora zvakati, because toda kuti mari isafira mumaoko memunhu asi kuti mari rambe ichitenderera vanhu vese vabenefite sekuda kwapresident kuti leaving no one and no place behind. Tinotadza kuti nzvimbo dzose dziwane mari, every household isvikigwe mari ye-cross border. Executive members say the support will help implement community-based initiatives across all provinces. Reporting for Pahasha TV, I'm Alphonse Manyara.